Where Bana, Yamayanga, Mangayo, one your top. Yes, all of them, Silo, Tabawan, and your top. Yes. What was one your top? To respond to a woman, to respond to some very significant. Look, then, in the very way, in the very way, Kakina, and you do it. No more. We are going to have to go to the Another part in me. Yes, all around Mazilica. Yes, all around Mazilica. And you see the Bagal. Court, please. 1, 2, 3. Lena. Bagal. 1, 2, 3. Oh, some of the big glass. Would be up there. We will have to take one glass. Pretoria, Masuka, Madam. Yes, over about my fingers. Straight one, not that. Some fun in your head. The guy is in your Tatakan, eliminate our kitchens and which is about Panama and the Swiss courtesy. Carries a couple of one. Namakkali, little Makkali, is not Unomanani, I'm crossing never in a boat. I see it, Chango could tell what you can and I find the same until you go to Santa Putin and you never saw anything. Yes, I'm getting you special. I was looking at the woman which you were able to forget after then you are not asking. Then you are not marina Abuja. So they were why Anna, Anna, way of 10 minutes considering some that Anna. As a natural walk, don't matter that. Who got it? Emma, oh, as well, you know, Peter. Yeah, but if that's you know, that would be one Ramada indication. Rugare, Takatora, as no that. Instead of name a Kai, that's it, in the manifesto. Anyone go over in that city? I can tell you so. I can think of it. Quase zero, meu pai, e a mãe da mãe do pão, cada dois, a pai da grande. Antes, a mãe do machinho, pai do preço, que ele está acabando da pessoa. Magando digo, o dia do dia, você já se viu, eu lembro da tarde. Não tem que quando um vamos falar na casa assim. Lá cá mais que porque vai fazer isso, porque eu vou falar na aí. Na sala. Right? Ah, já. O que é dele não é bom. Não se tinha fala diabo. Chama de fala assim. Se não tá tudo diabo, só tinha que ir. Não que isso não para tudo. Mas o que é claro do bebê dele, já não tinha me caminho, ah, já estava ali mas acabou de combater com o jogo. Gazuli wa não muito então, ele de pé ele fura não fura mais. A casa só para fura. Já vou para subir. A chichaca cheia. Aquele. O tunga deve ser que eu abri, sempre bem lá esse tudo. Tá? O que tem a ver com o óleo, o fica via, já está via, o que é isso,
estamos no plano. Ele quer isso, tá? Porque vai ter liga para fazer isso aí tá só. Mudara ele dimana. Mudara ele kita guna program kan terus kita application yang kamu itu kita buat Papa, tidak tu pindah itu tu. Dan saya pindah ini sudah. Iwe jangan lupa saya itu. Siapa? Jodoh kita buat. Aku gare. Wanaban, mana sahaja selama itu saudara Nabi Kristus itu waktu ini dia. Ketika nak capai karena aku coba aku pindah Malaysia passover. Maka kazi kwa makwanyika. Nakuti makandi unandini jara mkandipa chokuja. Makandi unandini jara mkandipa chokuma. Yakanga ndaka shama mkandipa chokufeka. Bose vakafunza pachena. Kupiko kwa tata. Chazose. Pamaka itulamu watu wanakasikana mfaransa wangu. Makazitire. Kana wale wakisema tabandika pana wale abantu. Kana abantu bakati naita ini tova ndo zano ngazizwe. Tova ndo zano ngazizwe kuti munoti vitu wale ngo munoti ralamile uchitenda mu wakutekana na ndozo ngazizwe. Iwo pakugoverwa wazi chipinda mukhe mfashe wako. Ayo. Chibere. Chichavarika pana pasistini panapa kumira. Ya, mazuva mazhinji oupenyu ari kuruoko rwako rworudyi. Ndiko unofana kutsvakwa nomunhu kana munhu aitwa mutsvene. Unofana kutsvaka kuchenjeri, unofana kutsvaka njeri. Kuchenjeri kunoita zvekutsvakwa. Mupostori Paulus unoti kuna vaGaratia. Kana munhu asina njeri, ngaanyengetere kuti akuwedzerera Jehovha. Unoti kana opa achaverengi kana kuti mwanongoti wodzo. Kuitira kuti munhu agare akachengetwa nenjeri. Munhu unofana kugara akachengetwa nenjeri nekuti panyika pano nzeve kana kuripo unorashikwa nhaka yakachengeterwa vakafana kukura kwadhiabhoro. Dhiabhoro saadi kuona vanhu vanoti vanovavarira kuti ugare. Verenga zuko. Ndozokorora pasi 16 ipapo. Ya, mazuva mazhinji oupenyu ari kuruoko rwako rworudyi. Kana uchenjeri wandokutsvaka ukakukumbira Jehovha akakupa wotokupano mazuva mazhinji okudii. Nani mamu nitsigirire tikasire kutsapa musoro wenawo. Rugare. Kana Jehovha waenda kundomukumbira akakutendera unokupa njeri, unokupa kuchenjeri wokuziva kuti izvi zvotoita zvivi. Pano ndakurumba zvifana, pano ndakuzvirasha pano. Kana usina izvezvo unongopinda. Hakuna akaenda kumukadzi akanyengera mukadzi. Mukadzi wakanga asingazvose zvenjeri dzanga dzakwana. Adamu ozouyawo kuzwa nemunhu unonzi muvaraidzi wakati zvimwe ndizvo kana ndatimbotesta tione akarya muchero wokuzwa zvakanaka nezvakaita zvose akafa akati farira kufa. Mwari wakanga asina kuverenga kuti tife. Rugare. Pandasira pakoma namba panoti muruoko rwabwo rworuboshwe mune fuma nokukudzwa namba 17. Vakomana mose varumeni kana muchida kuti mugare zvakanaka Jehovha achidwa zvomunoita tsvakai kuchenjeri. Kuchenjeri kunoisa pamunhu chikuru achinyengetera nekuti zvanzi muruoko rworudyi ndo muna mazuva mazhinji okurarama norugare futi. Mazuva mazhinji norugare futi zvirimo muruoko rworudyi rwechinhu chinonzi kuchenjeri. Rugare. Rugare. Paulo wakakoti munhu zvazidi ndinotambura nepinyi vanhu. Ndouya nendada here kuti ndiite zvekutsvaka ndikutsivama. Bodo. Inzwai zvinoreva mweya kukereka. Muruoko rwo kana munhu akaenda kunotsvaka kuchenjeri kana akamuwana munowana muruoko rworudyi rwechinhu chinonzi kuchenjeri. Munhu amazuva mazhinji kurarama. I'm aware of verse 25. Daisana mavaraji. Kurarama chaiko kurarama. Amen. Kana bhaini kazakanaka kana munhu fanika mazvana. Toto tani roma. Kashini. Aikona mazuva akapera wanda kana ndapora yakanaka. Ani. Why vari mutumwa rasatani vakarangoya vachidini kurai. Because you know wakazopuwa basa rokuwaya vanhu vingi. Ndakudziuraya. Vaindanzi mufu. Nani. Zvinoda kuchenjeri. Kugarika pere.
mashokarondi nezavo ndinotasina kuda ndombi ndino kana usina kuchenjera kana usina kupuwa kuchenjera unogara muzvivi pachena nokuti diablos ndo zvakagarira ndo Satani asvikakati makanzi musarya anotikuudza ndanga kubva unzija rikanditange ndarya nione kuti ndinowodzera kusimba ndiripo pano papori pano diablos ndokudzoka mberi nokuti eva akatarisa eva akati kana kumbotatarisa vake saka iwo zvinokaya pamuti akainitorerei ndokuti nokurudzira zvokunonetsa kunzi vakati apombe eva naadamu aibodo Adamu wakanga asipo muchero chidyiwa Adamu wakanga asipo wakatowana wadyiwa nebo kongwe kwacho kwaitika mwasipo ugare wakabva ofu wakadya murume achizosvika akati pasvika chikomba chokuziva pano akanyoka ishwabari yati dai hakuna kana mangodya munofanana naye saka makuti kudike wakaenda ndodya munobvunzire kuzvionda kudai kana munhu azarorwa tione zvawakaita eva vanhu vakaona kuti wanga wakafanira kudyiwa uye wakanga uchizongwadza vanhu akati zvawakaita izvi zvawakaita Suddenly, most of the Elisha havana kusimira ndobva vamanya kunotoka mashizha amuondo kuti vaitesa vanhu chivi ndokubva chadii chakuda ndokubva vofa ndokubva votiparira kufa zvinoreva kuti hakuna unogona kugadzira hakuna unogona kuti ndakaitwa mutsvene najehovha kare saka David yangotati ndianipe mugove wangu unozvisevenzera uchibvira kuti rugarika rwenezuva uchibvira kuti Satani ari kukunda apapa pakuitwa nokuti kana wambokundwa naye papa pamutsvene hakuchina basa vamarara kwanzi muruboso murubokorwa ruboshwe kwechinhu chinonzi kuchenjeri munowanikwa mune pfuma nokukudzwa timonezve vakuru watire tinonyanya kukudzwa kuti tinokudzirwa kuti tine zvune tine pfume rahatina asi musoro wachena ndavakuru wacho tasavone bvudzi rachena nendebvudzi rachena handizve ndozvetinokudzirwa tovhunzwa kwanzi muruoko rworuboshwe rwechinhu chinonzi kuchenjeri munowanikwa mune pfuma nokukudzwa rugare zokwadi vanamai ya Naume chaiva chimumoabi chaiva chimumoabi chaitotambura Elimeleki ndokubva aenda koko navana nomukadzi gore rezhara ndokubva Elimeleki ondofirako Naume ndokusara ari mupenyu mashoko ebhuku anoti kungozvibata koga kwarute ndokwakaita kuti abve naNaume kwaMoabhi vadzoke kwaEfurata kwavakanga vabva nokuti mvura yakanga yanaya ndokubva asvikapo ndokubva atonyengwa naBhoazi anyengwa naBhoazi Boazi ndokubereka Obhedhi Obhedhi aberekwa ndokubva azoberekawo Felix ndokubva ruzirwosvika rugare pana Josefu ndiwo wakazoberekwa ndiwo wakazoita kuti mimba yaJese agozonzi ndiwo wakabereka Jese shoko rakataurwa pana 18 vhese yakaita 1 kuna Genesis kuti tinoda kutsvaka munhu wetineti hama yedu panyika uyoyo muti unotsvaka munofanira kuberekwa Kristu makore anga awanda munhu asati awanikwa 18 vhese yakaita 1 Kristu ana varume vaviri vazipfuuro vatinda kuzogova nekunho mashoko ebhuku anonzi naAbhurahama nani varumenyu masungiro kuneti uyai napano muuye napano zvinotaura zvokuti musine kuzvima mabvekuti
Ugare. Donc baba batsa ukwambo sikapaya simazana mfano. Unorera mkomana unoteleka mfo. Uraya mjeka kurawe. Kasira. Imimai gazirai wakatseteka. Uye zvemu ngokulisa mukaka mugadzire mukaka. Nomukaka wakakora ikakaita kudani. Miviri nofu wakatseteka nonoti wakagadzirwa paseka. Vanhu mugadzire chimazi. Zitufu wakagadzirwa paseka. Uyu wakadzokuraye wombe. Ichidhisi ndevazvimi. Wombe yose. Fate ndibhisti yakanga iripo yakazvisi. Vanhu vatatu. Ugare. Jamani pamasoko ngaino wakangari. Rume munhu unondana tisazowana kuti unodarika uku. Tinozomwana kuti watafuwa apo. Totoudasa pahana. Kuti gore rinouya nguvayi. Uchavada leni zobereke mwana womuchisa chababa. Ugare. Ningeta muone sei andina kuda mutopisi kana usina kutevedzera ukaona njere kutanga zokunzenga zvakaipa tinogara ndapedza izve chigapa muparidzi ndisitoita gurisira vanhu vamwari ndisinuteri ndogurisira ndichazodzoka akune namo yakune namo